Genesis chapter number 26 from verse number 32. Turikupfuurira nemusoro shoko unoti tomafukunyura matsime. Ndakune matsime akafushirwa newakaipa. Nhaka yatakanga tasirwa nemadzibaba. Nhaka yatakapuhwa nedenga. Satani ndokuuya ndokufushira. Asi vari kusumuka madzimai ari kuti enough is enough. Tinomafukunyura matsime. Kana Isaac wakamafukunyura. Nesuwo tiri vana vaAbrahama nekutenda. Tinofukunyura matsime. Zibhaibheri rangu rinoti pachapter number 32. Pane rimwe tsime rinozouya rabva pana Rehoboth. Ndokuuya rimwe tsime. After vabata tsime rekuti muvengi haana kuzovarwisa zvekare. Nekuti bhaibheri rinoti pachapter 22. And he moved from there and dug another well. And they did not quarrel over it. So he named it Rehoboth. Because he said, for now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land. Verse number 32. And it came to pass the same day that Isaac's servant came and told him about the well which they had dug, and said to him, we have found water. So he called it Sheba. Patiri kufukunyura matsime. Bhaibheri rinoti Isaac achifukunyura matsime. Vavengi vaiuya vachiparadza. Iyoyo takaitaura last week. Vauya vofukunyura. Muvengi wauya vofushira. Wada kubata mari. Muvengi wauya vofushira. Wapinda marriage 2 weeks. Muvengi wauya vofushira. Wabata pamwiri 3 months. Muvengi wauya vofushira. Washanda gore rese. Muvengi wauya vofushira. But bhaibheri rangu rinoti varanda vaIsaac havana kumira. Vanoramba vachinofukunyura. Asi pane pavanosvika pavanofukunyura vobva vabata mvura. Vachipedza kuibata hapana muvengi akauya. Ndopatakagumira last week pandiri kudeclare kuti paunobata mvura paRehoboth hapana muvengi anouya achifushira. Pawabata basa rako iri hapana muvengi anouya achifushira. Pawapinda mumarriage hapana muvengi anouya achifushira. Pana anamai vanoda kuti vapinde muprayer. Manheru anototanga kunamata ravoshata moya. Ribakatererera voshika mauta. Ongo vakambouya pamakaita mupamuviri. Ongo vakambouya pamaida kupromote. Ongo vakambouya pamakatenga ka4 plate stove. Ongo vakambouya pamakatsimbwa. Vakauya vakafushira. Pati zvedwende rwuno ramuri kubata tsime hapana achafushira. Rehoboth is your portion. Pati pandainga nhasi bhaibheri rinoti vasvika pavo paRehoboth vapuwa a room to expand. Vapuwa a room to be fruitful. Panonzi nebhaibheri panozouya rimwe tsime rakanga riri reBhasera. Vamwe voriti tsime resungano. Pati ndinada kuriti tsime reBhasera. Ndapa riri kuuya apa. Isaac wakanga wapuwa fruitfulness. Isaac akanga apuwa the room to expand. Pamusoro pefruitfulness Mwari vanomupa rimwe reBhasera. Pana anamai vandauya kuzotokona. Ongo Mwari vakakupa imba yaunoda. Pati puhwa neBhasera. Ongo Mwari vakakupa mwana waunoda. Pati vamwe vakawanda ngavauye. Mwari vakapa Hana aiSamueri. Pati vakawanda vana vakazouya. Pane mudzimai wandauya kuzotokona. Mangwana patiri kupinda muprayer. Tiri kuda kubata mvura. Mvura yeBhasera. Ongo Mwari makandipa moto. Ongo Mwari makandipa muchacho. Ongo Mwari makandipa peace. Asi ndakuda zveBhasera. Pane bhaibheri rinoti panonamatwa naSolomon anokumbira wisdom. Asi Mwari vanomupa zveBhasera. Vanoti ndokupa nezvausina kukumbira. Pane vandiri kuinga manheru ano. Vandiri kuti anamai atipindei muprayer. Nezvatisina kukumbira Jehovha ngavatipe. Nezvatisina kukumbira Jehovha ngavaunze muupenyu hwangu. Nezvatisina kukumbira Jehovha ngavaunze pamarriage yangu. Pana anamai vandiri kuda kuti vapinde muprayer. Sheba is your portion. Pawiki ratiri kunamata rino. Sheba is your testimony. Pawiki ratiri kunamata rino. Sheba is your miracle. Ngariuye tsime reBhasera. Wapedza kuexpand. Wapedza to be fruitful. Ngarive tsime. Bhaibheri rangu rinoti vashandi vanouya vanoti tamata mvura. May I declare as
rimakateriata kune vari kuuya kugomo vachinamatira mota puwa neempasera kune vari kuuya kugomo vachinamatira promotion puwa neempasera kune vari kuuya kugomo vachinamatira michato rabo shatamaha rimakaterereu rikatariata aproshapa reprashatamaha rekete prosha mandeka proshata doridatsimere rinouya zvakawanda doridatsimere mpasera rinouya fruitful doridatsimere mpasera rinouya muchato doridatsimere mpasera rinouya promotion doridatsimere mpasera rinouya dzomota doridatsimere mpasera rinouya kwakubhorodhe doridatsimere mpasera rabo shatamaha rimakataria remakaterere vari pana amai vandiri kuda kuencourage enda in prayer usamirire mangwana ndosvika ndakatoibva mangwana ndosvika ndakadhakwa neprayer mangwana ndosvika ndakadhakwa nenyasha pinda muprayer unamate ndoridatsime rabo shatamaha rimakataria riproshatamahaya tsimere mpasera. There is power in prayer. There is power in prayer. There is power in prayer. Kune vakafushunira last week vamwe vakanga vaine kutenda kwavakanoita prophetic prayer, vamwe vakafushunura michato, vamwe vakafushunura dzimba, vamwe vakafushunura utano unonyepa Satani pawakafushira ndipapo, unonyepa tata pawakadira jecha ndipapo, unonyepa Satani tauya kuzofukunyura in the mighty name of our Lord Jesus. Masime esungano akaitwa na Abrahama, masime esungano akaitwa na madzibaba edu, masime esungano rabo shatamaha ribakateriata manderere boshita rimakataria pese paakawandisa ndauya kuzofukunyura, pese paakafushira ndauya kuzofukunyura, pese paakaisa jecha ndauya kuzofukunyura. Varipoerana amai vari kuti profetesa ndakupinda muprayer kunofukunyura. Destiny yevana vangu yakavharwa nezvikwambo, destiny yevana vangu yakavharwa nesatanism. Ndakupinda muprayer pane muchato wakavharwa nemuvengi, ndakupinda muprayer pane promotion yakavharirwa pa ribakate prashata. Ndakunochera paiperi rangu rinoti varanda vaizeka vanoramba vachichera, varanda vaizeka vanoramba vachifukunyura. Hapana nguva yekumirira kusvika ndasvika pariopo, kana ndasvika pariopo ndoenda pasvipa patsimere mpasera, ndoenda pasvipa patsimere mpasera ribakaterere boshata. Pana ana amai vandasimudza, you must have more than enough zvekupawo nedzinza, you must have more than enough zvekupawo vanotambura, you must have more than enough zvekupawo nherera. Tsimere mpasera, tsimere mpasera reprashata proshata rakateriatara. Ndirikudana amai vane nharo, ndirikudana amai vane nharo, ndirikudana amai vane shungu, ndirikudana amai vanopusha prayer. Ndauya kuzofukunyura pakafushirwa nemweya yetsvina, ndauya kuzofukunyura pakafushirwa neikonomi, ndauya kuzofukunyura pakafushirwa neinflation, ndauya kuzofukunyura reprashata bahaya ribakaterere boshata. Usati wauya kugomo pusha prayer manhero anhasi, usati wauya kugomo tanga prayer manhero anhasi. Fukunyura pakavharirwa joy yemereji yako, fukunyura pakavharirwa kukudzwa kwako kwakaroorwa, fukunyura pakavharirwa madigiri evana vako, fukunyura pakavharirwa utano hwako, fukunyura pakavharirwa ma-CV yako awaifanira kunge wakapromotwa kare, fukunyura promotion iyo, fukunyura motokari iyo,
pari opposite. Dokukunyura tsimere mpase. Andiminire pari opposite. Dokukunyura tsimere pase. Dinoyenda pashipa. Variponda uya kusencourage. Mwari chichidoka kuda mota one. Vakakuplesa neimwe chete. Enda pashipa. Unopuwa ndezvempase. Enda pashipa. Upuwe mari yempase. Enda pashipa. Pane vandiri kuencourage. Mangwana pagomo. Apadanu anonzwa. Mangwana pagomo. Panenge pachina macho. Tsimere mpase. Ramo shanda mahai. Rima katerere boshita. Bring somebody. We are about to pray in another dimension. Here in Zimbabwe. Bring somebody. In South Africa. Bring somebody. In Botswana, Namibia, Botswana, Zambia, Mozambique. Bring somebody. In America, Germany. As we gather for prayer. Riba shata mahaya. Just want to encourage somebody. Mangwana kugomo. Usawiya kuzomira. Vegomore paklenor. Arare vanoshisiva. Panangu yekutarisa umwe. Vepama Zion Joburg. Ndakaona vachipisa pray. Panangu yekumirira umwe. Let's fire prayer. Tichipusha. Tichifukunyura zvakafushirwa nemadzibaba. God bless you. See you ku prayer tomorrow. Bring somebody. In Jesus' mighty name, amen.